Inzwaika vana veDzimbabwe pamusoro pemukadzi uyu akatetereka mugomo rengoma yekurira potse potse makada kuzvitsvagisisa you may be shocked kuti wakafurirwa wakatumwa nezvivanhu zvezanu p f wakatumwa nemabumbwa apatoshayikwi machawa apashayikwe mabranda vakamufurira kuti wobva wakwira mugomo wobva wapinda muninga sezvo iwe uriwe uri kuyamwisa kutotsaurwa kwako kuti chienda iwewe ndiwe uri kuyamwisa wobva wanosvinira mukaka wako pai pasi muninga kupinga nyika uko kuda kufuratidza mudzimu yenyika uko ndati makaita tsvagiridzo you might find kuti mukadzi uyu ane chekuitwa nekutumwa as an inside job nevanhu vezanu p f nemabranda nemachawa kuti kunodiwa mukadzi anoyamwisa obva aendobva anosvinire chi mukaka pasi nokuda kwekuti mabrand aya vazhinji vari muzimbabwe muye vani in government authority vakayamwa zamu remuzimbabwe they are zimbabwean by breast feeding saka kana vada kuita mashiripiti vada kuita uroyi vada kupinga nyika vanonotsvaga mukadzi ane mazamu ekuyamwisa vobva vati iwewe pinda muninga unosvinira mukaka ipapo furatidze midzimu yenyika it is why vari kudisappear kudisappear kwese uku ndati makaita tsvagiridzo you find kuti pane mabrand pane manyasa pane timu rezanu p f panapa vanenge vakamutuma kuti enda unoshereketa kugomo rengoma yakurira iyo ndikukutaurirai Zvakabvepi zvekuti munhu womukadzi ari kumazuva ari kubvinza ropa anokwira mugomo? Kuchechi chaiko hakutenderwe izvozvo, pakunamata kwezvokwadi kuchivanhu hakutenderwe. Makukwira makomo anoera muchifumura vakuru, mune mazamu ari kuyerera mukaka. Kuti endai munosvinira mukaka mufuratidze midzimu yenyika. Kusaite mwana weDzimbabwe anosimudza musoro. Ndokushinha kawo. Yezvo ngoma kurira yakupenga. Nyoka dzakuonekwa pese pese hakuchakwiriki. Ndopamakuti mada kutsvaga mhondoro dzenyika. Ndakubvunzirai ndakati munozviziva here zvinoreva kuti ngoma kurira kuti gomo iri rigonzi ngoma kurira chii chakange chaitika you don't know muri mabrand muri mabumbwa haisi nyika yenyu aisi yenyu muchinotaura chichawa munonotaura chichawa chiri chibrandia pamusoro pemakomo masiri enyu munotetereka akakuudzai kuti munoenda mumakomo evayera shava ndiani kuti dombo shava zvinoreva kuti dombo revayera shava andiko here kwaigara nachangamire dombo kwose kuna nagoromonzo ndokune magwaro 12 12 kwaigara chaminuko imi mabrandi ai muri kukwana papi pamuri kuzvipfekedzera munhau idzi kwese munana chishawasha izvo munana chiwesho inzvimbo dzevayera shava idzi tikukuudzai ka mese mumhondoro handimo here manga mugere mhondoro dzenyika kuti muzonzi mumhondoro muri kutsvageiko ikoko imi mabranda munoshereketa kubatabata kwenyu kwakanyanya muri kutsvakei ndiri kuti ndiri kukubvunzai mainokumbana nevazukuru vedu ana chinamora ana chief kuti maida kuti vadii kuvatenga maida kuvapa fufuro nguva yakapera makambozviita makatora vazukuru vedu avo vaera soko makati endai munobika doro handiti makati teketerai vanhu vadzoke vanhu vakadzoka iko nezvimapaniza futi amunzwe makaita sei muri kutsvagei kunzvimbo dzinoera nzvimbo idzi dzinoera hadzisi dzenyu savachinzi vahera aisi nyika yenyu hakusi kuzambia hakusi kulusaka hakusi kukafuwa hakusi kubranda hakusi kurirongbo muri kutsvagei imomo mumakomo imomo muda kupinga nyika hamuziva kuti makomo anoyera amuzviziva here kuti makomo anoyera nyika yedu haina kufanana neyekwenyu zvakasiyana izvi muri kutsvageiko mumakomo munopera kumedzwa nenyoka iyo Pane here muyera shava makambonzwa kuti akakwira mugomo muyemwe achinosvinira mukaka wemazamu mukati meninga? But imi muri kuzviita machawa, imi muri kusvina too much. Isu tinopinda munana ngoma kurira muyemwe tichinamata. Pamwe takatobata tsvimbo dzechipostori, tichiita noise, tichiita zhoozhoo, tichiita ruzha, tichidikwa, tikada kuita mutserendende imomo, tikada kurara nemanhede, hakuna hwana anosvuka kana kuminyuka kana kutyokonzi wadonha kana kuti akakwara akabva mazino kana kuti anobva kumarika cheko cheko. Hauone kana nyoka kana nhunzi kana svosve rinokuruma. Atongo anoti kachitozvipururo zvawo mazvosve kutorada wakaita manhede, rimwe gumbo riri mudenga, musoro uri pasi, nekuti tiri varidzi venzvimbo, tiri vadyi venhaka, nyika ndeyedu. Kana tiripo panzvimbo ipapo, zvinhu zvese zvinofamba right, nekuti vakuru vanongoti vana. Kunyange takarasika kuita zvekudii, tinongoerekana taungotungamirirwa, takudzoswa mumusha, nekuti tiri vana, tiri vebwo. Ibva ikoko imi manyasara, ndimi kuona kwamakaita nzvimbo dzekugara muzasi mese mana Mverechena nemunana Domboshava, makutozviona kunge unogona kutaura Chishona, Chizezuru, makutozviona kunge muri varidzi venyika. Imi hamuziva kuti muri mabhuranda here? Munonyanya kujairira mani. Varungu pavakavaka that building, vakaipa zita rekuti Munhu Mutapa, vakange vaita investigative decisions kuti mudzimi yenyika yevanhu ava yakamira mukuti mukuti. Varungu pavakavaka jeri iri maximum rakanzi Chikurubhi, harina kungonzi Chikurubhi. They had done a very investigative decision. Muri kupanzwa? Vaitoziva varungu ava kuti ah, chivanhu chevanhu. Ndosaka maiona varungu vaenda kunobvunza mhondoro dzenyika kuti munyika menyu munoitwa sei. Zvino imi muri kuya netsika dzenyu dzechishawa, mvura haichanayi, matsaona haachapera, munongoramba muchingoshinda nekushereketa nekutevura ropa chete, muchiponda vanhu. Hamutye kuteura ropa iri. Hezvo, makutuma vakadzi vanoyamwisa kuti endai, endai mugomo imo, munosvindira, munopinga nyika, nekuti takayamwa zamu revayera shava, takayamwa zamu. Vangazvibvume here zvamuri kuita vese ana Dyegora, vayera moyo ava, ana Rusika, zvamuri kuita izvi zvekuti munotuma vana vanhukadzi kuti kwirai makomo, mupinde muninga dzemazezuru, muchinosvinira mukaka, muchisiya manyera imomo? Munopera imi. Makaita makaita maitiro amuri kuita. Vamwe vakatorana nezvigure, munoda kutambira zvigure mumakomo anoera imi. Akakuudzai ndiani kuti makomo anoera munokwirwa nezvigure, zvimwe zvakapfeka magemenzi, vachidii, vachishinha, vamwe vachipinda mumadziva? Ndosaka muri kutorwa nenjuzu. How many times isi tichipinda mumadziva anonzi apa apaite papakaperera nemombe nembudzi nenjuzi, but tinopinda tichibhukuja imomo, tichidii, tichiumburuka, togorara pazuva, tichitsva nezuva, togobhukuja. Paukuru hwedu hakuna nemumwe chete akatorwa nemvura nenjuzi. But imimi nekusvina, kubata bata, kubata bata, mutendeuke, mupinde chechi. Munenge muchipinga vanhu nemakona, muchiuraya vanhu, muchirova vanhu nezvibhakera, muchiita mashiripiti, muchiita zvese. Upenyu hwenyu hwese ndewekusvina, kubata bata munokuda. Bvai ikoko, ibvai kumakomo. Nyika yahaisi yenyu, hamumbofa makaigona imi vabumbwa machawa. Bvai ikoko, stay away.